TV. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare regedza ndingogara ndangokupai update yazvinhu zviri kuitika pamusoro pa-Comrade Traore Malcolm Masarira. Nyaya iri kuitika ndeyekudai so mukomana ari mumbonzi hanzi angambori parani zvakungotaurwa hanzi angambori parani zvengana nepolisi since 2021 ndobva ngowanzvo inga vamhanyira muexile, but it doesn't make sense to me cause mazira andinoita Comrade Traore vakataura kuti zvoni inini ndanga ndane 1 year 3 months vari muexile South Africa muno, but after ndazotaura navo and I know my days akaizoendwa na Comrade Traore kuko kwa-Highlands kwavakazobatirwa mazuva anga padedzerwa demonstration. Comrade Traore vakaenda ikoko Chinyararire vakapinda vakaita se vakatanga unochikora zvavo muZimbabwe. Kuda inenge yanguva yekuti kuzogadzirisawo zvinhu vanhu vachifambirawo zvinhu kuti zvinhu zvinge zvichizoitawo bo. Vamwe vari kuti it's a process yezvinhu zvinoitika muZANU-PF kuti unotanga wambocleanswa wambocheneswa nzira dzako, but mhosva yavari kubatwa nayo haisi mhosva yakanyanyisa kukurisa according nematarisiro atinenge tichizviita kana kuti maziro atinenge tichiita kuti nyaya yekuti munhu kana anzi abatwa nevakomana vaya most of the times vamwe vanopiwa mazimhosva yaya kuti anongogara kana makore hobo, but nyaya yavo ndekungonzi yekukonzeresa public violence inongotaurwa vanhu vese. Ukada kutarisa people like yana Honorable Chagwiza, the likes of ana baba Mapango Mapengo, the likes of ana baba Mudiwa, the likes of ana madzi baba veshanduko vakangobatwa ne same case iyoyo ndoye vakangochajwa nayo. Normally vanhu vanowanzopuwa zvawo mabheu panyaya yacho kana zvinhu zvanyatsofamba mushe, but iko zvinezvi according neupdate yandiri kutambira pari kunzi 27 October ndo pavari kudzokera kucourt kureva kuti unenge uri musi weMonday ndo pari kudzokera Comrade Traore mucourt. Izvi unenge wa musi wekuti vakufambira nyaya dzebheu hearing kuti vanoonekwa kuti zvichanofamba sei ipapo. Ndo mamiriro akaita nyaya, mamiriro akaita update yezvinhu zvese zviri kuitika. Of course ndagara ndataura nemi kubatwa vari kunzi vakabatirwa kuHarare kuHighlands ndo mabudiro aita nyaya yacho, but inini open ndazowana direct information handidi zvinhu zvekuita nyaya dzekuzoudzwa kana kuti nyaya dzekutanga ndisiri kuziva zviri kuitika. Comrade Traore vari kungoapia zvekare mucourt musi weMonday. Nyaya yavari kutongwa nayo ndagara ndakuudzai ndo iya ingori pa section 871 uchinoverenga ku6 ndo pari kuwanika nyaya yacho yavari kungotongwa nayo. It's just the same case kana kuti ngoziva kuti iri kungotaurwa nevanhu vese nyaya yamademonstration nyaya yoda kukonzeresa kuzodai chakadai ndo iri kutongwa nevanhu vese. Ndo pane situation izve so handisi kuziva kana pane zvimwe zvandasirira mozondiudza, but ndiri kudzoka nemwe update. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.